vitire nyasha zvikuru regai tendeo Mwari nekushomirwa kwataitirwa. It's a good thing to see people preaching the gospel of the kingdom. Zvinhu zvinokosha, zvinhu zvakanaka kwazvo. Zvinondiitirawo zvakanaka kuona vanhu vane that hunger, that desire to minister the word. Nyika yakakura, shoko rinoti munda waibva saucheki washoma. So we just encourage vacheki kuti varambe vachiita basa. Tinotenda Mwari zvikuru. Tenda ndiverenge shoko raMwari kubhuku yaGenesis 12 from verse 10. Genesis 12 from verse 10. Now there was famine in the land, and Abram went down to Egypt to dwell there. For the famine was severe in the land. And it came to pass, when he was close to enter into Egypt, that he said to his wife Sarai, his wife, "Indeed, I know that you are a beautiful woman. Therefore it will happen when the Egyptians see you, that they will say, 'This is his wife,' and they will kill me, but they will let you live. Please say you are my sister, that it may be well with me for your sake, and that I may live because of you." So it was when Abram came into Egypt, the Egyptians saw the woman, that she was so beautiful. The princess of Pharaoh also saw her, and commended her to Pharaoh. And the woman who was taken to Pharaoh's house, and she was taken to Pharaoh's house. He treated Abram well for his sake. He had sheep, oxen, donkeys, male and female servants, female donkeys and camels. But the Lord plagued Pharaoh and his house with great plague because of Sarai, Abram's wife. And Pharaoh called Abraham and said, "What is it that you have done to me? Why did you not tell me that she was your wife? Why did you say she is your sister? I might have taken her as my wife. Now, therefore, here is your wife. Take her and go away." So Pharaoh commanded his men concerning him. They sent him away and his wife. Tadanditaure pamsoro pekugona kuona zvakanaka in the midst of trouble. Why? Nokuti Abraham achienda ku Egypt anga ari mupoteri. He was a refugee. Ari kutiza anga achienda kundopotera ku Egypt. But along the path, along the way, ndo paanoti kumudzimai wake, uri mukadzi akanaka kwazvo. Tikapinda mu Egypt, vanhu vanogona kukuchiva vakakuda ende vakandiuraya. Saka zvatichaita ndezvekuti kana tavamo, I will treat you, or I will say you are my sister, yotaurawo futi kuti I'm your brother, so that I may live. Vachingopinda mu Egypt, izvozvo ndo zvakaitika. Zvaitika sekudaro kuti Sara atorwa namambo. Bible rinoti usiku mambo wakava in a dream, Mwari akataura naFaro kuti mukadzi watora ndiye muprofita wangu. Faro ndokubva aenda kundodzorera mukadzi waAbraham Sarai, ndokubva amupa zvipfuyo nevarandakadzi nevarandasikana. Abraham ndokubva abuda mu Egypt a wealthy man nekuda kwemudzimai wake Sarah. Sarah was the key figure. Ndiye aiva nenyaya hombe sei Abraham akabuda mu Egypt aine wealthy. But nyaya iripo ndeyekuti Sarah naAbraham vanhu vakura vakwegura, chekuti dai nhau yebeauty hazvaishamisa mambo kuti angashamiswe nerunako rwaSara mukadzi atichemberei akura. Imo muEgypt mune vasikana varimo. Asi Bhabha rinoti nekuda kwekuti Abraham, the prophet of God, wakataura mashoko aya kuna Sara kuti uri mukadzi akanaka, vanhu vakakuona vachakuda. Mashoko iwayo ndo akacreata the beauty pachembere inonzi Sara. Mambo vakatoona kuti mukadzi akanaka nevanhu vaigara muEgypt, they recommended her to king. Faro ndokubva ataudzwa nevanhu kuti kune murume auya ari kufamba nemumwe mukadzi akanaka kwazvo. Runako rwaSara harusi runako rwaiva ordinary, runako rwataurwa with a prophet anova Abraham pamusoro pemudzimai wake. Runako irworwo rukaita kuti mambo vatore zvipfuyo, vatore zvinhu zvakawanda nevaranda vape kuna Abraham for the sake
yemukadzi wake Sarai. So chakapa Abraham kusurvive famine and hunger inhau yekuti wakagona kutaura zvakanaka pamudzimai wake ivo vari mudambudziko, vari munzara. Problem yedu kazhinji ndeyekuti kana tiri under the influence or under the environment yekuoma kweupenyu nekunetsa kwezvinhu, we fail to see something good. I'll give you an example. Munhu ukamuvenga ukasamufarira haana chaanombofa akagona. Why? Nokuti chese chaanogona chinovharwa neruvengo rwako. Hapana paunoona enemy yako ichiita zvinhu zvaungatende, zvaungagone kuremekedza kuti apagona. Munhu kana amuvenga, ruvengo runoputira kuona zvakanaka hazvioneke. Bible rinobva rati, and love covers a multitude of sin. Rudo runovhara simba rezvivi, rudo runovhara zvivi. Zvoreva hazvo kuti kana munhu wamuda, kutadza kwake kunonetsa kuona. Why? Nokuti unomuda. Even achitokanganisa pauri unotojustify, unozvigamuchira. Why? Nokuti unomuda. So kana rudo richigona kuvhara kukanganiswa, munhu akakutadzira uchimuda haunyanyozviona. Ndo zvakafanana nesimba reruvengo. Munhu wakavenga akagona hazvioneke. So environment, mamiriro ezvinhu anopa vanhu dzimwe nguva kuvabhita, kuvava, kuva nekusagona kuona zvakanaka. Kana munhu achinetseka zvinhu zvisina kumira zvakanaka, kuti ave humble and soft hearted, kazhinji zvinonetsa. Vazhinji vaunoona vane hasha, even vachita hasha against you, haisi nyaya yekuti wavagumbura kuti wavatadzira, vari musituation yacreata bitterness. Pane munhu wekutoti kwakuti maswera sei haadaiye makatomira naye, kwete nokuti haanzwe, atone nzeve anonzwa, but pane zviri kunetsa maari, zviri kuvhara nyangwe nekugamuchirwa. Unodzokorera kwazisa munhu ari padhuze newe, zvokuti atanga anovhunduka kuti oh, muri kutaura kuno, ari so close, zvokuti unyazoona kuti munhu haasi pano but ndinaye. Zvoda kuti nenzeve nekukwaziswa nekugamuchirwa kunogona kuvharika nekuda kwesituation yakakukomberedza. So wakai paunoshanda nemaenvironment iwayo kuti acreate munhu ave bitter, because kana uri bitter you cannot receive the things of God. Saka uchiona Bible richikurudzira richiticha issue forgiveness. Forgiveness haisi kuti yawika, nauye forgiveness inobatsira iwewe kudarika munhu wakatsamwira. Nokuti izvezvi une vanhu vawakagumbukira, wawakatsamwira, iwe asisina vakatokanganwa, vari kutopfuurira mberi neupenyu, iwe wakangosara une chigumbu. Chigumbu ichocho chakonzera urwere munyama yako. Vazhinji vanhu vanouya kuprayer line, trigger yakatrigger zvirwere zviri mavari, vamwe vachidza kuti kuroyiwa ibitterness yakabva pakuti kune vakavatadzira vakatsamwa. Kutsamwa kukaafekta utano wawakatsamwira achitojabula. Forgiveness kusaregerera kwafanana nemunhu atsamwa pane zvimwe zvinhu zvaitika, atsamwa kudaro, paanotadza kuregerera ipicture yemunhu wekuti zvichida adya chikafu chine bete obva atirega ndinwa mushonga. Paari kunwa mushonga hongu bete rinofa, but iye zvinomafekta utano hwake. But learn to treat mama situations necaution. Pane masituations asingade kuti uwedzere kutsamwa, iwe watsamwiswa. Saka uchiona kuti kune vanhu vanouraya vanhu, kwete nekuti munhu is a criminal, kana kuti munhu ane utsinye stereki. Inhau yekuti kana agumbuka maemotions akaita overrule pfungwa dzake, anopedzisira auraya munhu iye asina bad mind. Vazhinji vanoita zvinhu zviri negative, zviri wrong, they regret. Ukaenda kumakoti, munhu akatouraya munhu anenge achitopisawo tsitsi, unotoshaira kuti saka but akazviita wani. Pane vanhu kuti unogona kutorambira kuti dzingauraye munhu, ari too soft muchinda. Maemotions hasha dzikakuputira dzinokupa mamwe madecisions aunoregreta. Chinhu chinonzi forgiveness rekanimbochitaura, haisi human nature. Vanhu hatigone kuregerera,
akati exposa ndipita paakati kuna Jesu, munhu anganditadzire kangani ndichiregerera, kuti kangani kubvunza nhamba kuda kuti kuregerera handigone, ndotoda kushanda nenhamba. Munhu akadarika nhamba iyoyo ndotora action. Haisi human nature to err, though kuri human, but to forgive zviri divine. So you need the grace of God to be able to forgive. Vazhinji vedu tinoti aiwa indoregerera mufundisi akuregerera ndokwanisa. Unokwanisa maringe zvawaitirwa. For example, munhu akakubira ballpoint, unoona muregerera, akarepa mwana wako panonetsa. Onzo kuti uyarepa mwana wako kuti it's okay, takandiregerera. Zvakaoma ufunge, let's be real. Unema issues aunogona kuti hakuregerera. Vanhu vanotadza kuregerera, vanhu ngavaregerera nemani. Zvinodependa kuti chii chaitwa. Zvese zvaunotora it is kuti ndinoregerera, zviri palevel yekuti kana zvadarika ipapa ukwanise. Kanditsika. Sorry, Blazi. Ikanzwa kuti iwe warepa mwana wangu, tinombotaura. Sorry, haiti. Kuti ndinenge ndaakuda the nature of God. Kuregerera kuri divine, to err is human, to forgive is divine. So chinonzi kuva neforgiveness, a forgiving act, chinotonamatirwa achigumira padesire kuti hai ndoda kuregerera. Zvikaenda certain level haungazvikwanise. You need the grace of God to help you to forgive. Kazhinji kacho hauna kuita forgive, wakangokanganwa. Mumarriage zvinowanzoitika kuti murume achitadzirwa anotanga kuregerera munhu, but achizvipenga paside. Rimwe gore panozvitadzirwa futi kuti wajaira. Ukanzwa kuti wajaira kurati ndine rekodi. Musi wakadai wazonyanya. So we need the grace of God to be able to forgive. Sitabata nyaya forgiveness, sitabata nyaya kugona kuona chakanaka in the midst of trouble. Why? Nokuti mu midst of trouble ukagona kuona chakanaka, Mwari vanoshanda neichocho. Izvezvi zvakaoma. Ndikati ngatirumbidzei Mwari. Nguva yako yekurumbidza inodiwa nekuchema. Ende zvauri kuchema zvacho zvinhu zvaunochemera muupenyu. But kuti ugare waziva kuti zvese zvaunochemera kana zvikaitwa zvinongouya bedzi kana uchiri mupenyu. Zvoreva kuti kutora mupenyu ndo platform yaunotsika woti Mwari makanaka maita henyu. Saka tinodirwa kutenda nekurumbidza, nekuti nezedu haagone kuona uchakanaka. Munhu wese ari problem haagone kuona chakanaka chiri kuitwa naMwari, chekuti ranhasi ratorira uripo. I always tell people kuti kune vanhu vane mari vafa, iwe nezvikwereti uripo. Isevha iyoyo. Pfungwa kwako unongochisairire iwe. Vane makambani vari gifted, vanodiwa nevanhu vanofa, iwe wakamapo uchingochofa. Wega kutoona kuti Mwari ndiye anenge vari kusaidi kwangu, because dai zvaivhotwa wakaenda kudhara. So wakaipa unotivhara meso, totadza kuonawo zvakanaka zviri kuitwa naMwari muupenyu. So pese paunotadza kuona uchakanaka, uchingogara uchichema nedenga rinotonetseka. Why? Because rinoda kushanda nechakanaka chiripo kuti rigone kugadzira zvakaipa zviri kukurwisa. That's why shoko richiti hatikunde chakaipa nechakaipa, tinokunda chakaipa nechakanaka. I'll give an example concerning that. Goliath ari a giant, ari very rough, ari against the people of Israel. David paakauya, Bible rinoti wakaenda kurwizi, and he took 5 smooth stones. Sei paka describe type yematombo akatora 5 smooth stones, which means kunze kwerwizi matombo ariko, but they are not smooth. Matombo emurwizi shona inonzi hurungudo. Matombo ekuti mvura painoerera anenge achirorana, anobva aita a round shape zvekuti haasi rough. Matombo emurwizi akasiyana neepanze. So Bible rinoti, and David picked 5 smooth stones against Goliath. Paidiwa 5 smooth stones, not just stones. Why? Because Goliath wakaipa, but hatikunde chakaipa nechakaipa. We need a smooth stone to kill the giant called Goliath. So Abraham naadzimai vake, ipapa angasati akunzi Abraham, angachinzi Abraham. Naadzimai vake vari kuenda muEgypt. Tiri kuendesa kuEgypt famine.
And nzvimbo yavari kubva yarohwa nefamine ndonzvimbo yaakanzi naMwari bva uko uya apa. A place of appointment yakava nechallenge. Tine vanhu vakaudzwa kuti kana zvinhu zvako kana zvina Mwari hapaite problem. I chose to differ. Verenga Genesis 12. Abrahamu paari kupotera kuEgypt haasi kubva kumba kwavo. Kumba kwavo akabva kudhara. Ari kubva muKenani. Nzvimbo yaakanzi naMwari bva kwauri uye kuno. But in that place yanzi naMwari ndo yako gara apa, there was famine. So challenges are real. Whether a believer or not, bishop, reverend, prophet or not, challenges are real. Munhu wese unofesa ma challenges. Even in the place, inonzi naMwari ndo yako. Even pazvinhu, zvinonzi izvi ndo zvako, challenges are there. Kana wakaipa akakandwa kubva kudenga. Zvinoda nekudenga kwakatomboita challenge. Kana Satani wakakandwa kubva kudenga, akanzi uko wenyika wakaipa akandirwa ikoko, achibva kudenga, zvoti kudenga kwakatomboita ka problem. But ndinoshaya kuti Mwari wedu une solution. So Abrahamu munzvimbo yaakanzi naMwari ndichakuita munhu mukuru. Hamuna kutanga neprosperity, hamuna kutanga nekubudirira. Makatanga nekuti there was a famine in that land. Ndokubva afunga kuenda kuEgypt. But asati apinda muEgypt, ane a prophetic message yaakataura kune mudzimai wake Sara kuti you are a beautiful woman. Ari kugona kuona beauty in the midst of hunger. Vakuru mumarriage mukaita nzara runakwa ruoneke, let's be real. Muwanano kana muine nzara musumba musina chikafu, hapana chakanaka chinoonekwa irafu yega kushautana. Abrahamu mufamine vachipotera kuEgypt, akatarisa mukadzi wake akati you are a beautiful woman. Tikapinda muEgypt vanhu vachada kunipfutira iwewe. Kuti Abrahamu atoone jealous, maari mutone kurespekta nekuona kuti mukadzi wake akanaka. Ari kutaura runako pachembere yake. Abrahamu naSara havasi vakomana nevasikana. Munhu mukuru ari kuudza mumwe wake kuti wakanaka. Indaiti kana munhu akuchembera runako runopera, kwaAbhurahamu kwakune mahwani. Runako runenge rwaiwedzera nekukura. Kusvika paleve kuti Abrahamu akataurisa chembere yake akati mama makanakisa. Tikapinda muEgypt ndinourayirwa imi. Mashoko iwoya haisingori compliment bedzi. Remember he is a prophet. Kandi mashoko ari kutaura even dai Sara asina kuti ndakaistereka. Ari kutopiwa runako nema words. Words are like seeds. They carry a creative power. Mashoko ane simba rekusika. Chinhu iwe unoita business pota uchiudza zvaunotengesa kuti unotengwa tinobudirira. Mashoko ngaaende pazvinhu zvaunoita. Abrahamu wakataura mashoko akanaka pachembere yake inonzi Sara. Ende vachingopinda muEgypt, vanhu vese zanzi vakanorekomenda Sara kuna mambo. Kuti vanhu vese vazvinoti hatikwane hai krimu yativerekodza chef. They recommended her to the king. Sara, remember vanhu vamarefugees, vapoteri vari kutiza nzara. But imagine a refugee, mukadzi nemurume. Mambo otoudzwa kunzi kune munhu akanaka auya, kwete vapoteri, kwete marefugees, a beautiful woman. Like Abraham paakataura shoko iroro, ane mashoko aibvisa. Gona kubvisa zviri negative, uchitaura zviri positive. Why? Because kana muri vapoteri mapinda mune imwe nyika, munofanirwa kungozikanwa kuti kwauya marefugees vapoteri. Kana kuri kuSouth mune muchinzi makwerekwere. Yuta haioneki kana patongosviwa zita rokunzi makwerekwere hakusina value. Kare pavaive munomo muMozambique wainzi maMosque. Zvaigona kutovhundutsa vanhu kuti une mosque unodanana nayo, zvaigona kutokushoresa. But kana atonzi mosque hachatarisira beauty ipapo. So Abrahamu naSara pavari kubva Kenani vachipinda muEgypt vapoteri. But kunzi vatreatwa as refugees havana kudaro. Nekuda kwokuti Abrahamu ane a trick yaakaita, a spiritual trick yekuti anotaura runako pane mudzimai wake. So mashoko aataura ekuti amai makanaka vachingopinda muEgypt ndozvakataurwa neguta rese kuti kune munhu akanaka auya. Let me put it this way. Nyika yeEgypt, nyika
ine vasikana vangani, ine vakadzi vangani. Ingashayire vanhu vakanzi vakanaka nekuti mambo angashayire hope zvokuti mambo anoignora maresidents vagari vemuEgypt vese voti ndiri kuda refugee. Vati runako urwu harisi runako rwuri ordinary. Mukuru zvamunobata nezvamunoita zviri ordinary kusvika makutaura supernatural words upon ordinary things. Learn to speak positive upon every issue in negative in your life. Kutaura hakusungise. Bible rinoti simba rerufu neupenyu ruri pamuromo. A closed mouth is a closed destiny. Learn to speak words that are positive concerning your life. Kana zvikaita sekunge hazvimake sense. Aiwa nokuti dimension yefaith iri above common sense. Kutaura hakusungise. But unozora ndikati taura izvezvi zvakanaka paupenyu hwako. Une dzimwe nyaya dzaunoti aiwa zvataure zvakazonyanya nokutaura soft. Yet hazvirambidzwe and hazvisungise. But pane paunonzwa wega a challenge. That challenge haibve mauri. Iataki pamusoro pelife yako. Ndikati taura kuti gore rino ndinovakaimba. Kwete kuti yevaka taura hautaure. Wega unyazotaura ndezvechechi ada kutiitisa unoivaka sei. Iwewe pachako utori Satani asati auya utori right kudhara. Wega unotoramba azviite. Unoziva kuti wakaipa. That negative mindset yakadyarwa mauri ndopaanoshikira. Ndozvaanotrusta. Ndozvaanotrusta izvozvo kuti uyu hatomboda kuroiwa ega hambofa akabvuma kuti upenyu hunochinja. Ega habvume kuti pane kwaari kuenda. The devil pane paanotodza madhimoni kuti mbomirai ila vatano vatori right kudhara. Do you know kuti mind iri bigger than a demon? And I will show you the picture. Satani paakanzi Satani haana kupindwa nemweya wechina. Hakuna dhimoni rakapinda muna Satani. Nokuti kwakusati kwatone madhimoni Satani asati apanduka. Nokuti paakapanduka ndiye akatora a third of the fallen angels. So Satani asati Satani kwakusina dhimoni. So chakaita kuti ave Satani wakafunga kwete kuti wakapindwa nemweya wechina. Akafunga kuti ndaakutora chigaro changu ndiise pamusoro pechigaro chaJehovha. Iniquity was found in him in the mind. Zvoreva kuti madhimoni anototrusta thinking system yako. Ukatova thinking system iri positive, madhimoni anozva kuti mai manje munhu akusununguka akuenda. Unozvati nezvatakakura tichiudzwa. Kwete kuti ndezvechokwadi. Ndozvataiudzwa. Tikazvirarama tikazvitenda, zvikapedzisira zvakungoitika. Takakura tichiudzwa kuti munhu mutema ndokutambudzika. Varungu vakakomborerwa vane upenyu hwepamusoro. Titirapana taiti vanhu vatema vanonzi mabhoyi. Saka pane pataiti tichitamba pamwaikwira mumuti wamoenda pasi. Tinotaka kuimba kuti mabhoyi ari pasi varungu vari mudenga. That pattern of thinking haisi muscripture. Murungu ndiye akangofunga kuti munhu tikamupa information iyi akaitenda aroya dzinza rake rese. Pakutoda kuita nharo kuti whether white, black, yellow, what, I'm wonderfully and fearfully made by the grace of God. I can do something and make impact in life. Iyo deliverance yoyo haitomboda kunzi demoni out. Kudzimba kwedhimoni mumunhu haisi complete deliverance. Halfway. And I will explain and show you. Bible rinoti mweya yechina ikadzingwa mumunhu inoenda kwakaoma. Yozodzoka kuzotarisana yakadzingwa makamira sei. Zvati kudzingwa kwedhimoni kune guarantee yereturn. So kunzi out first stage. The complete stage kunzi in. Chinopinda in chi the word of God. So ationa nekuchechi kunoitwa deliverance kunotoparidzwa. Vanoparidzire iwe dzinga madhimoni. Vanozvati kana rikaenda as long mind yako isiri renewed usina understanding yescripture unototadza kubudirira usina kuroiwa. Iwe tine vanhu vasina kuroiwa pasina chiri kuitika muupenyu. Zvokuti ukatoroiwa unodarika paura pa unongoroiwa iwe.
stage yauri ukaroiwa zvodarika izvi. Iyi ingori nyaya yekuti hadzisi kudhonzawo hadzo mushi positive. Uripomera neutoti amatakamuite iko munhu anozoera mushonga zvatikanyatsa musota chaizvozvo. Somebody came to me one day and said, no, you preachers have turned to be motivational speakers. That is good. There are people who need to be motivated. Ukatoa Bible rakuti simba enda kumujuru, arina kuti enda kuchechi. Bible ukatoa kuti simba enda kumujuru, riri kuti go and get motivated nezvinooneka. Mujuru hauparidze. Une basa raunoita mujuru. Saka simba yakanzi aiwa simba ina need kuenda kuconference kuchechi. Vaende kuchuru. Enda unoona zvirikuitwa nemujuru. And you get motivated. Abraham chaagona chi asati apinda muEgypt. Ambomira kufunga zvenzara zvekupotera zvenhamo. Ndobva atarisa mukadzi wake Sara. Ndobva ati you are a beautiful woman. Tikapinda muEgypt vanhu vachada kundibvutira iwewe wakanaka kwazvo. And achingopinda muEgypt ndozvakaitika. Usadherere kuti Egypt yanga isina vakadzi. Abraham is a prophet. Ataura mazwi create a law of attraction. Usandiudza kuti muEgypt hamuna vasikana. Kuti mambo atopedzisira kuda kutora mukadzi wemunhu nyika yakazara vasikana. Vakoti nemawandiro akaita vasikana unganetsa nemumwe murume nekutora mukadzi wake. Unotsvagirwa kumusikana right. But mambo weEgypt akaigirwa mabhebhe ese muEgypt akati kamukadzi kemudhara ndikukada kakanaka. And the Bible rinoverenga rati he was recommended. Hakuna vanhu vakatiuya kuti mambo kune munhu wataona akanaka. The power of words. Simba remashoko. Learn to speak my words are positive. Iwewe pachako une simba. I'll always give people this example. Bavada tunajesu tulienda tese kuparadise. Haina kupinda church, haina kubisa chegumi, haina kuenda conference. Yakaita sei, yakataura. Isheka na makuya mumbambo onyimundirangarire. Zvakakwenda. Sasi kunakapinda denga nesasi pamuroma. Kumwacho chakamutadzira kupinda usataura. Abraham akashandisa a prophetic anointing mutime yefemine. Akadzoka aine ngamera aine makwai nevarandakadzi ndotime yaakatopiwa Haga as a servant girl. Chii chaakaita achingoda kupinda muEgypt akamboti dhiyamira, you are a beautiful woman. Kana tapinda muEgypt for your sake vanhu vachada kundiuraya nokuti mukadzi akanaka. Achingopinda muEgypt mambo ndokubva audza kuti kune munhu akanaka auya. Kune munhu akanaka auya. Ndati runako rwaSara ichembera ndikutaura nezvayo. Akasvika musikana akasweet 16. Igogo kumasikete 70-80 vari kurwirwa nevamwe bosi. Mambo kwava kusaona here vanoona. But mashoko ataurwa naAbraham pamusoro pemudzimai wake ane weight in the spirit. Iwe kune vanhu vari kutengesa maproducts asiri mamwe ekuti anotyisa. But they are making money kudarika kwevanhu vane quality. Nyaya yabva paquality yakuenda pakuti anazvo ndiani. Idambovula kuti kumupedza nhamo ndokunoita masales kudarika anaedgars. Edgars wacho havhari. Anodhura but havhari. Neti kuwanda kwemabhero ana truth vachabuda musystem havasi kubuda. Vari kutovhura mumabranch anageta kutovhura. Indazvino nyaya yekuti quality inoiswa ipapo ikangosiyana hamuvabudise musystem. Ruri iwewe manje Bhabha roti vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Simba iroro rinoincluda mashoko ako ane power. Gona kutaura mashoko akanaka pamusoro pevana vako. Isitaitukwa nevabereki zvokuti mashoko iwayo anotoda kurivheswa muprayer. Chikubenza china kwachinoenda. Mashoko mubereki ane power over you. Ndokutaka kubereka. Ane office yekukublessa. Ane office yekukublessa. But office iwayo akayabusa
akakutuka chituko ichocho chinofamba newe. Kune madhara ekumusha kwekuti ukanyima mari yedoro achiveza ake mpiniso wakudzokera kuHarare akoti shuwa usikundipawo kana yesikati muzukuru. Alright, ufambe mushi. Aufambe mushi iye ati ufambe mushi. Zvoreva kuti chaataura chiri kuperekedzwa nezviri mari. Message yese ine spirit behind. Asana mudzwa munhu wekuti ukamugumbura anokuti Mwari ave newe. Pfungwa kwako zvinorevei? Lord asave newe. Mukati umu mune spirit inopusha mashoko. Spirit ndo iri powerful than zvataurwa panze. So Abraham is a prophet. Asati apinda muEgypt achitiza nzara kwaari kubva akati adzimai angu makanaka singaiti. Vakuru kuona runako munhamo kunonetsa. Vakaroora ndofunga tingawirirane. Mumba mukaenda nzara hapana chakanaka chinoitwa nemunhu. Kana akatobika ungatombomutira kuti uri kuzviwanza mangwana tinodyei haudi zvakawanda. Akabika shomopo patafuta handikute. Munhamo mune mashoko agara angori negative. Hapana paungati baby are beautiful chinara nenzara. Beauty haioneki muzara. Saka tiona kuti mukisane zvinonetsa. Unoona ngekutambisa time mukise mugarisana kudanana. Kana environment yadawo hapana Satani unokora kupa mind zvekuti iwe pachako you become the devil of your own house. Saka Abraham watidzisa kuti varume zvingaombe zvinganetse, learn to see something good in hard times. Mwari vanoshanda neichocho. Nyika yakaoma kudai zvinhu zvichinetsa iti Mwari ndinokutendai nechipo cheupenyu. Why? Nokuti haisi nzara inogona kukuraya. Kuna vanotofa vakaguta. Kuna vanotofa vakaguta. Nototi nzara iyo ichatiuraya. Haiuraye. Chikafu chinokutouraya futi. Chaungatoda chisustain upenyu ndiKristu. So iwewe as man, you have a role to play to speak good by every issue, by every challenge. Zvaka handisi kuramba reality yekuti zvinonetsa nezvinorema zvinenge zviripo, but waakutaura the supernatural word upon reality iripo. Murume anonzi Jobho, zvese zvakaitika vanhu vaya kuzoripota ane mashoko aingosimba ainawo, kwete ekutuka Mwari kana kumhura Mwari. No wonder akaita bounce back. Bouncing back yaJobho yakabva pakarekta yake. Karekta yake yaimudza kuti nyangwe zvese zvaitika Mwari anoramba ari Mwari. Ikoko kusimba kwaakaita ikoko kwakadenda Mwari kuti ichi ndochikomborera ichi. Hatisi kuloza mwoyo nekundida zvinhu zvakaoma kudai. Wese auya neripoti kuna Jobho aida kuti Jobho ataure zviri negative. Wese adzimai vacho. Hakuna chinobohwa chekuti munhu wawakazembera unotsata ndo my last pillar zvinhu zvese zvaoma obva auya futi kuside kwaDevil oti tukai Mwari mufe. Ndakati hakuna mukadzi anoda kuva shirikadzi. Havadi. Vanhu kuona madhamu vakuti tukai Mwari mufe. Hapadi kuprofita watoone mumfesi. Mukadzi akuti Debiroi basi. Akumakirira kadaro. Chero kuti already kuna aitoonekwa. But wanchakagonekwa naJobho. Even Mwari pavakamupa blessing Job 42:10. Ropafadzo payakadzoka double. Chinhu chaasina kuita. Haana kudivorsa. Iyeyo mukadzi abo munituka Mwari ufe. Haana kuti right zvangu zvabatana vanje maitaura rafu kai. Yakudaka inani. That man ane imwe character in so challenging. Iyo mukadzi anokuti tuka Mwari ufe uchirwara worikavha zvinhu zvako zvoita woregera kudivorsa. Sei asina kudivorsa? One thing chatira kuonesana, Job anga akakura spiritually. Adzimai pavakataura zvavakataura iye akaziva kuti havasiriwo vari kutaura, vari kutauriswa, vari kushandiswa kune mweya. Mukagarisana zvakanaka ukadzidzira nekuziva mwoyo wako, pane musi wekuti akakutuka wega unofanira kuzvinzwa kuti ndezvekumusha kwavo zvinova kuti vari amwe asiriye.
mwangu adaro iri afi ngauya atete wakafasina murume wauya manje pane matukiri unotsala kuti munhu uya ahambodaro munhu ane rudo nenu inda saJob anga akura anga macho anga akuziva kuti dzimai wakana kutaura so asataniwo havadaro tine vanhu vanoona madhimoni kana munhu anamatirwa namanifesta. That's a lower level. Higher level, even asina kunamatirwa character nezvinotaura munhu can tell baba vakauya kuna Jesu vachiti zvikabata zvinoti mumoto kana kuti mumvura vanga vakura vaitoziva kuti ukaona ari mumoto zvamubata hakusikuda kwake, ukaona ari mumvura haasiriye zvinomuendesa haende zvinomuendesa. Matthew 15, the Canaanite woman anoti kuna Jesu, mwanasikana wangu anetswa nemweya yechina. Amai havasi kugona kudzinga mweya wechina, but vanogona kutoziva kuti mwana wangu ari kunetswa nemweya. Ndofunga vakatira counseling everything else vakanoda pane chiri kuchinja vakaziva kuti uyu wamweya. Because there are times that we try to solve things in a natural way. Izvo zvine spiritual attack, you'll be wasting time. Pose patinedza kusolva zvinhu in a natural way, sina kuita research yekuti the push factor ndei, we waste time. Mwana uyu hanzwe, mwana uyu anozodai. Mukasatsvaka chinokonzera kuti adaro, kana mukaronga zvakanaka, kune munhu akaba ndokubva aenda kujeri. Ari kujeri ndonzonzi ari kubira umwe futi sipo ikoko. Jeri harina kusunga umbavha, rakasunga mbavha. Umbavha huri maari, mbavha ndiye. Saka mapurisa anosunga mbavha, haasunge umbavha. Saka ndoti umbavha haunaina kuti mupurisa. Aona tokuvhara ari. Uenda pachaji ofisa, ungosiya foni yako ipapo kuda panze, une shuwa. Ofisa unokukuwadza. Ko munhu ka. Iwo kana vachitobudawo muofisa vanosiya vakiya. Kungo kwako vanokiyei, inopa paCentral. Wandoziva tinokuwadzana. Human nature ina basa neinde kuti unoita basa rei. Amen. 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 So Job ari kugona kuona kuti aya mashoko haasi mwoyo wangu aya. Saka paanoita bounce back anoramba ane mukadzi yeye. Why? Agona kusolva issue yemarriage yake nekuti ane spiritual understanding. Zvimwe zvinorambirana vana isina kuti vanenge vachinetsana kune zvisingade kuti vagarisane. Saka izvozvo havazvigadzirise, vanogadzirisana ivo. Abraham akaona runako pachembere yake. Ende nguva yaari kuona runako vari kutiza nzara kuKenani vachipotera kuEgypt. In the time of famine, akagona kuona chiri positive. Ende vachindopinda muEgypt, mambo ndokubva vaona ishe mukadzi akanaka, vanonisa kuti mukadzi akanaka. Atorwa namambo, Mwari vakataura namambo kuti mukadzi womuprofita kudzorera. Mambo ndokubva atora mombe, ngamera, makwai. Ndokubva ati Abraham zvinizvi. Akabuda muEgypt, maapotera nenzara, ari a wealthy man. He a leader ku wealthy, speaking positively in hard times. Unaziva kuti dambudziko rinopa language. Mubhaibheri vanhu vairarama nemaperembudzi vainga vakamanikidzirwa kupota vachishedzera pavanofamba kuti unclean, kuti takasviba, kuti vari kuuyawo vapave way because havafanira kucontaminate vamwe. So chirwere chakavapa language. Poverty futi inopa language. Kune mamatauro anozwa kuti hasi munhu ari kutaura inhamo iri kutaura. Sina kuti nhamo itaurere. Munhu wokuti unotira kumita yagopiwa lift one day. Yave pick up. Chida atomira nona mhanya akagara kugoro kumashure. Saka auya kumberi bamulini. Ngati hakuna ndiripo. Hapana kumberi kwakaipe kudarika kumashure. But nhamo inokudza kuti zvinomo watongokwira wakuti palipo kuti ndozoni nhamo kutaura asiriyo. Wazi baba sitika nengoro zvakasiyana. Nhamo inotaura. Poto uchiitamira inogara ichitaura sei. Munhu anopinda mumba maunzi garai pasofa. Kuti hapana pandatora. Nhamo ndoiri
zviite unless poverty yakushandisa kupota uchitaura. So kuona kwezvinhu kunopa vanhu language, kunopa vanhu yavanoti tradition. Alright, I love examples. Isu tichikura maiti mukadya sadza munogeza maoko moombera modya. Kana maakudya nenyama, kana wada nhonga nyama unombera futi. Kana anozviziva zvoreva kuti haisi nyaya yekuti zvimwe zvinayo kukoshesa nyama kuti haiombererwe, inofanira kuombererwa paine yega, inokosha, iri kusanganiswa nesadza. Kana ombe ukatonhonga usina kuombera, muningi nako tichidza kuti angonhonga. I'll show you if you can teach my women. Indazvichatiitsika dai ipoverty. Unonzwa kuti nyama kuseri ida kumbopigwa, ungangonhonga azvite ipoverty. Noni baba ndakupa magatsi ekuti waenda kumba uchingogeza maoko inhongi. Usaimirira, isitaitura nguva kuchiimirira baba. Haiapuroti kuzvedzungu baba. Wabva supu wozoti taakuyako. Saka indazvoti iculture ipoverty. Poverty inokupa iculture. Zviriko zvakawanda zvatinotora setradition iri poverty. Root yacho haisi tradition iri poverty. But poverty ikararama nguva refu inopedzera yatsika. Saka toda kukata poverty mumaafrica kunonetsa because imwe yacho yato tradition. Imwe yacho yatotsika ndokararamiro kawo andonzwa ngori kumudzvanyirira kana wada kuibvisa pari. Why? Because andononge ndokurarama kwacho ndoupenyu hwacho. Yet hazvisi. Culture inodevelopwa nepoverty inonetsa kubvisa muvanhu nekuda kwekuti already saka munhu aiva nemaperembudzi yaifamba achiti unclean ndakasviba. Luke 17 verse 11 pavakaona Jesu achiuya the 10 lepers vakashedzera kuti mwanakomana waDhavhidhi tinzwirei ngoni. Kunoti vakachinja zvekushedzera, havana kuti unclean, vakaziva this one can change us, so let's change our language. Vakoni chinonzi language chine power. Genesis 11 vanhu vaironga kuvaka itawa inonzi Babel, vaironga kuvaka itawa inosvika kudenga, kwete kuenda kudenga. Mwari ndokubva vatoti vanhu ava vane mutauro mumwe chete ende vanowirirana zvavanoita. Hapana chavacharonga chikasabudirira. Mwari kutestifya kuti vanhu vane same language vane unity vari powerful. Tingaite sei kuti vanhu vasasvike kuno? Mwari atoziva kuti tinosvika tiri. Baba vaida kupinda denga neubhirita, kuna vanhu vari dangerous. Vakati kuna mataiti takuvaka kusvika denga, vaida kumujuma kumusoro kuwakugara. Vaikana vakomana vauya kuti haatauya. Akava disturbansi devil. Bible rinoti and the Lord confused their language. Havana kutorerwa zvidhina, havana kutorerwa zvokuvakisa. Language iri powerful. Saka tona strength yeChina iri pakuti vakarespecta language yavo. They do everything zvavanoita munyika mavo using their language. Uya kuAfrica vakati colonizer no language yedu. Anozvona mukazvifunga kuti meti dzinaiti neshona inozoti hazviti. Yet meti pachadzo madigits haisi language. Which means any language inoita pameti. Because meti haisi language madigits. But ukafunga shona inokurambiraka. Because ungati minus inotipa plus. Ukaisa kushona manje ma1. Hapana zvapa. Zvapa kupi. So our language, I want you to laugh. Wezoti saka wedu hauite. Chakagonekwa nemacolonizer kutipa a mindset inoti zvedu ndezvemanga. Zvavo ndozviri pamusoro, zvedu hazviite. Mindset iyo hakusi kuroyiwa, kutenda zvavakataura. Ukatenda zvinotaura munhu against your life, hauchada muroyi muroyi wako iwewe. Hazvisi mubhaibheri kuti Mulungu ari nani ndarika munhu mutema. Vakaisa masystems ekuti takataura tega kuti havari beta. Hazvisi mubhaibheri.
report yeshoko ramwari, you are wonderfully and fearfully made. Yes, amen. But report yatakapiwa ni makolonizer teka ukanyanya kuno manje nokutoti ukafimba msikana ukamfunza zita even ane rishona anokuudza richirungu kuti zvityise. I mean, life inenge haite neshona namwenezi chidanana namwenezi dakulatsedesi unezoni pane kuti chakuitika. And to us, English inenge measure your intelligence, yet English language. Isu takaronga kudzidza mutauro wevamwe. English haidzidzwe mutauro wevamwe. Isu takaronga kuisa a measure yokuti ukaita aone munhu mutema ndikaparidza neEnglish ndikakutyora mbijana message yatorasika unoenda kuti chakaoma kumara chakaoma hauna chavachabata. But murungu akada kutaura shona akatyora unozoti datraya wakaoma kunoti zvedu hazvina vhaga. Munhu anogona kusimudzira Africa muAfrican. Why? Because anoripota the elite is biased than a foreigner. So Abraham aipotera kuEgypt, but asati apinda akatarisa dzimai akati baby, you are so beautiful. Tikapinda mukati mwana wachanduraira iwe wakanaka sikaite. Munhu ari kunzi wakanaka uyo haasi musikana igogo Sarai. Mashoko ataurwa nemuprofita Abraham ndo akanobata chiso zvokuti vachimboita estate in Egypt zvanzi tauni yese yakamhanya kuna mambo zvikanzi mambo uyo emone mukadzi auya kuno. Vasikana vese muEgypt vakati gare mudzimba dzenyu kune ambuya vauya. Faro mambo highest office ikati ndipei mukadzi yekuno. Mashefu yese muzasi makadzosabati ndizvamudhara ndizvashefu unakanaka zvingaite, but haisi nyaya yebeauty. Ataura mashoko ari positive in the midst of hunger. Mwari vakabheka varimo muEgypt vakapiwa mombe, makwai, ngamera nevaranda for the sake of Sarai. Nokuti mambo akati Abrahamu kwadinyepera sei kuti hanzvadzi yako kodainda mubata ndikamuita mudzimai chiwawo mukadzi wako tora mombe, makwai nengamera endai. Akabuda munyika yaaipotera as a refugee ari a wealthy man. He speaking positively in the midst of trouble. Life iri maprinciples akadai so. Tine vanhu vari kukundikana muupenyu kwete paspiritual level, but kungoti naturally havana kurongeka ende havagone kuita zvinhu. Hapasi pese paunoda prayer, nokuti sometimes your challenge is spiritual. I believe kuti pane machallenges are spiritual. I respect maprofita ekubani. Unozati munhu kana ane mweya wekusarorwa anoita futi echaracter, nokuti dhimoni rikagara pauri rinoziva kuti richadzingwa. Saka rinokusiyira echaracter yekuti even raenda hauronwi uzosara uri dhafu. Mweya wekusarorwa haungogara pauri, ukagara pauri unokupa macharacters nekuti ukanzi Yesu kuti Yesu kuita sei kwazvika. Izvozvo even dhimoni rikaenda zvamusystem. Saka rinogona kukupa futi uchina kuti hauchageza ngori munhu china. Saka paunoenda kundoshandirwa manje kuti akuudze kuti hausi kuroorwa nekuda kwechina, unoti anoshora aone. Anongokuti matombo matatu unogeza kuseni, masikati, manheru. Pane patigeza munhu ipapa ka3. Aunororwa anokunyepera kugeza ka3 per-day. Masikati anenge mapiritsi ka. Kuseni, masikati, manheru mapiritsi aya. Munotoona kuti pane munhu akamwa. Vati baba munoona wakaonekwa china kwete mweya wechina. Jesu akaenda kumba kwaJairasi akanamatira mwana ndokubvamuka. Vanhu vari pakati pekufara ndokubva vapa instruction yekuti mupei chekudya. Inabva weJesu ari kuti mukasabika anofa futi. This time anoreva nenzara kwete mweya. So kune machallenges ari muremu iri physical. The scripture level, we believe it, every challenge in Kumafeta, it's a spiritual thing. No. Finding knowledge, you're not going to acquire in the physical. Jesu ari mwana wa Mwari abva kudenga kuzotifira. Mwari vakatipa Jesu the person panyika pakavezwa the cross pekushikira kuti agone kutipa salvation. So cross is many made.
Jesu wakabva kuna Mwari, muchinjikwa wakagadzirwa pano. Moses kurarama kwake muNile River anga ari mubhasiketi raamai vake, kwete rengirozi rakarukwa naamai. Skill yaamai was part of the program to sustain the baby. Haana kuiswa muNile River achiswima kakari kadiki. Amai vake vakava neskill yekuruka bhasiketi inogona kuflota. Iskill. Mwari makarangarira David akaura Goliath. Dombo rakasikwa naMwari. Sling, it's many made. And the skill, how to use the sling, you acquire skill. So even when I reach coach, another coach. Coach, I will pay gift, I will pass skill. Coach, I don't know about that. Coach, I don't know about that. I to coach with PSG, I don't know. See, take a team. But when I very gifted and a mess, but not that I'm done, I don't know. Coach, I know the mess to be. Nobody has discovered the gift is not enough when you lack skill. So skill you need to acquire on earth, on the ground. Jesus Mugita ministry, apart from anointing, I want wisdom, no amount of it skill. Let me show you one character, one skill, yeah, ministry. Achida utifangeli riparitwe, aka polisa region anda kutera, akamutenda unoudza vanhu amadzako Mwari zvaakuitira. Bible not he went into Decapolis, meaning 10 cities, preaching, telling people the goodness of the Lord. But variko vanhu vaiti vakaporeswa naJesu, Jesu aiti usataure nyarara. Yes. Pamwe anotenda utaure, pamwe anoti nyarara. Indava, asi kune mamiracles asikade kuti ataurwe. Skill yebasa. Kuziva kuti nature yatsana, ukavatuma kuita zvinhu havaite, asi ukavarambidza, zvavarambidzwa ndo zvavanoita. Saka wesainzi nyarara, Jesu zvanga kupedza. Zara. Nomwe mulife une vanhu vanoziva nodaro. Pamuta tisaudze vanhu ava totanga. Ati ndakuudza katadzisa tauri. Yakaipa nyaya kaura iwapo. So those skill yaioperate nayo. Vanhu vakamubvunza kuti ko muri kuti muri muchadzoka zuva rokupedzisira. Musi wacho tiudzei, dei muchadzoka. Tikanzi aiwa, baba ndo vanoziva misi nenguva. But kumashure atina baba tiri vamwe chete. Paari kuudza dei rekudzoka akuti baba anoziva misi nenguva. Hazvino kuti Jesu azive, but ari kuziva chaita kuti vabvunze. Anoziva the nature of men. Kuti munhu akaziva date rekudzoka, anomboushura. Achoziva madhays ake. Saka achiripo angoti mweuma. Sekuti vanhu vanzi garai muri ready kungoanyi madheti tokufira pamwana wemangwana kuseni kama ninotorewa namata apapo zvati ari kuya next year hadhisi unogona zvikuita. So munhu waioperate with anointing and also with skill. So Abraham mashoko ari kutaura pana Sara kuti you are a beautiful woman, haasi ordinary. Why? Because vakakomberedzwa nefamily muhanga kashoma kuona chinhu chakanaka. When things are bad, your eyes they are corrupted. Zvokuti haone chinhu chiri good. Munhu ukamuvenga haagone. Kana akatogona haagone. Tine vanhu vakavenga FC Platinum. Kana ikatora kombe league haigone, timbari ndinogona. Yatora kalike yatora but haigone. Ukabudira usina kufunda, wakafunda unorwadziwa newe. Havambokupigawo kuti wagona utoti parents ane mari yake. Parents aita mari kuni nakangwara hamuna wani. Munhu akashata kwauri, haana chaanogona chaunganongedzere. Nzara ikapinda mumba, rudo runonetsa. Akaroora munozvinzwisisa izvo. Nzara ikapinda mumba, rudo rwenyu runorema. Irafu nguva dzese. Kana timai ofuna dheza kuti ndiye uri kutoona sei? Une stress dzako. Kuenda mene ikoko. Unotoona sei? Ndikuita sei? But Abraham mufemine munzara vari kupotera kuEgypt. Akasadzima yako kuti you are so beautiful. Learn to see good things in the midst of trouble.
Why? Nokuti Mwari unoshanda nechakanaka cha Sara chiripo. 2 Kings chapter 4, mukadzi anga asirwa zvikwereti akabvunzwa nemunhu waMwari kuti kumba kwako unei. Iko kumba kwacho kune zvikwereti. Ndoko ari kunzi unei. Kunzi nhamo wataura, but hakuna zvimwe zviriko iri zviri nani zvatingashande nazvo. Zvikanzi kune tumafuta tushoma taSara. Zvikanzi right. Toshanda nezvawakugona kuona zvasarawo zvakanaka. And to show you kuti mukadzi uyu mafuta oyeita waye blessing even asati awanda. Waye nokuti akanzi enda nokumbira zvitini. Usakumbira zvishoma, kumbira zvakawanda. Paakanokumbira zvakawanda, aifanira kutanga atotenda Mwari paakazviwana nekuda kwokuti kudii? Kuwana zvitini zviri empty mucommunity isaini yekuti vamwe vatoperesesa. Iwo ndiwo wasara nemafuta mashoma, vamwe vari paempty. Zvekuti miracle hombe haisi kuwanda kwemafuta, neyekusara nemafuta vamwe vapera. So there are times yekuti unotadza kuona the first miracle. The first miracle yaDaniel haisi yekudyiwa neshumba, yekusvika zvakanaka mugomba. Why? Nokuti haana kupinda akakandwa. Aigona kufa nekukandwa. Asaona mubvira zvigaya. Munhu achikandwa mugomba aigona kusvika nemusoro wofa. Akasvika mushi munana wokutanga. Kuti hamuna kamitira munana, havana kudyiwa neshumba. Vamwe vacho pavakazokandwa havana kusvika pasi, vakadyiwa vari mudenga. Kureva kuti yekutombosvika mushe usiri kudyiwa mudenga munana, nokuti vamwe vanonzorerwa imomo. Nokuti ukaona uchinzwa nzara so, usati wakomplaina kuti ndine nzara, tenda Mwari. Nokuti pane kurwara kwekuti unopedzisira wakumanikidzwa kudya usinganzwe nzara. Kunzwa nzara isaini yekuti pari uchiri normal. Unogona kutorwara zvekuti unotsvagirwa mapiritsi ekuti unzwe nzara. Satani mubhosvika palevel yekutenda Mwari in the midst of trouble. Igasha yekuti kwaJobhu aita Jobhu anokudai bhozi makamukomberedza nezvinhu. Zvinhu zvabviswa, Jobhu anongoti Mwari anoramba ari Mwari. Uye anofanirwa kunamadzwa. We are here tomorrow as well. May the good Lord bless you. Mufambe munyasha hama dzangu. Mwari vakuitirei nyasha. Mwari vakuropafadze. We meet again tomorrow, same place, same time. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Learn to speak positively in the midst of trouble. Mwari vakuitirei nyasha. Amen.